All right. Welcome once again. This is Evangelist Chisale. Now we are nice with a powerful topic. Toda kudiscuss about munu and kukwana kwedu sevanhu mumweya. Kuti isu sevanhu tinokwana papi in the spirits. Uye zvekare, somebody has been asking me, munhu washe, tiri vanhu vepanyama here oro tiri vanhu vemumweya? This is what I'm going to be talking about today. Ndichaita run to the scripture nekukasika. I'll read Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth. In the beginning God created the heaven and the earth. Ndoenda pana Genesis iyoyo chapter 1 verse 26. Verse 26 yabva yati, and God said, let us make man in our image, after our likeness. Let us make man in our own image, after our likeness. Pandatanga kuverengesa pavhesi yekutanga, tiri kuona Mwari vachisika denga nenyika. Bhaibheri rati, in the beginning God created the heavens and earth. Zvoreva kuti nyika ino yatinorarama handiyo yakatanga kusikwa. Chakatanga kusikwa is spiritual. It is the heavens. God created the heavens, then the earth coming. The heavens representing the spiritual, the earth representing the physical. Ndoda kuti undibate. Denga rinomiririra zvemumweya, zvekare earth inomiririra zvepanyama. Zvinoreva kuti Mwari wakatanga kuisa the heavens, then tevere the earth. Now, ndinogara ndichitaura nevanhu kuti kana iwewo uchivaka imba yako unotanga nei? Unotanga neroof here? Do you start with the roof? But the Bible here is saying God started with the roof. It's an example. Zvoreva kuti chii chinombonzi foundation? Foundation inoreva kuti mudhuri haugone kurarama pasina foundation. Inoreva kuti roof haigone kurarama pasina foundation. But foundation can rarama pasina roof, pasina mudhuri. Ndo zvazvakaita nedenga. Denga rinogona kurarama pasina nyika. Asi nyika haigone kurarama pasina denga. Denga rinogona kurarama pasina nyika. Asi nyika haigone kurarama pasina denga. Ndiri kuti chii pano? Ndiri kuti zvinoreva kuti life yatinorarama panyika inotangira mudenga yozouya panyika. Denga ndo the foundation of earth. The heavens are the foundation of earth. The heavens, let me repeat that one. The heavens are the foundation of earth. Zvinoreva kuti life nekupfaka nyika kunoitika panyika kwese kwakasungirirwa, kunodhitemainwa nezvinenge zvakataurwa nekuitika muchadenga. I hope somebody ari kundibata pano. To prove this point now, Mwari pavari kusvika munhu, Bible rinoti, and God said, let us make man in our own image, after our own likeness. Mwari wakati ngatisikei munhu, ngatiitei, let us make. Panapa pari kusikwa munhu wakafanana na Mwari, wakaita saMwari, who has the likeness of God. Zvoreva kuti chiri kusikwa is not physical. Pari kusikwa the spiritual. Munhu wakaita saMwari, munhu wakafanana naMwari,
who is a living soul. Zvinoreva kuti paGenesis chapter 1 verse 26 pari kugadzirwa the soul, munhu wemumweya akatorarama akavapo. But now we can go to Genesis chapter 2. Genesis chapter 2 verse 7. Inot, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Remember, not a living being. Now, panapa tiri kuona two different terms. Chapter 1 iri kuti, and God said, let us make man in our own image. But chapter 2 iri kuti, and God formed. Mwari wakazoumba neguruwa refu munhu. Zvoreva kuti Mwari wakauya wakaumba neguruwa refu chidhori chake chine shepi yemunhu kuti agone pekuisa the soul yanga yaitwa created in chapter 1. Zvoreva kuti munhu haazi nyama, munhu mweya. Bhaibheri ndobva rataura pano rikati Mwari wakafemera mweya weupenyu. Mwari wakafemera mweya weupenyu into the body. Mwari wakafemera through the nostril mino into the body. Munhu wakararama, munhu akava mweya unorarama. Bible rabva rati, and man became a living soul. Zvoreva kuti kana tichikaundwa nedenga, kana tichikaundwa neakati sika, haati munhu nyama inorarama, munhu uri mweya unorarama. You are a living soul, you are a living being. Zvoreva kuti zvese zvatinoita zvinotongwa nekurarama na soul, kwete na flesh. Flesh uyu wakaumbwa kubva muguruwa refu. Flesh uyu akaumbwa kubva mudust. Ndinogara ndichitaura an example yokuti ndosaka pazvinhu zvese zvakagadzirwa panyika zvingawedzera beauty yemunhukadzi. Munhukadzi beauty yake inogadzirwa nekuumbwa nemaface powder. Why? Ivhu. Munhu wakaumbwa kubva muguruwa refu. Therefore vana face powder vaya ivhu rinonyatsodzokera zvakanaka kunogara pavhu ndatirifu. Saka now, what is my point here? Handei tinoverenga the book of Ephesians. Let us go and read the book of Ephesians. Handei kubhuku ravaEfeso. Tikaenda kubhuku ravaEfeso here, tinoona kuti Ephesians chapter 6 from verse 12. Ndoyandiri kuda. Let's go to the book of Ephesians chapter 6. Inoti, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Hanzi atirwe nenyama neropa, asi tinorwa nemweya yemuchadenga. The Bible riri kutiudza pano kuti atiite physical battle. Ndopaya patiri kunzwa tikaenda kumusha kuti vanakomana vakafamba kana kuti vakaita zvavane kwavakaenda vakaudzwa kunzi baba wenyu vane mubobobo. Ndakaona mapicture video rakasekuleta mazuva apfuura, vamwe vakomana vaviri vachirova baba vavo vekuvabereka vachiti ndapane kwataenda tikaudzwa kunzi mune mubobobo uri kurara nevaroora vanova madzimai edu. Vakarova baba vavo in the physical. Ndo zviri kunzi neBible, atirwe nenyama neropa. Hatiti chero kwataenda uri mupostori uri chii, kana kwawaenda ukaudzwa nyaya wobva watora woti nhasi vanondiona nedemo. Ukadaro mutemo weZimbabwe unotora woti wakaisa mutemo mumaoko yako, you are charged with murder, assault, etc. But Bible rinoti hatirwe nenyama neropa,
but tinorwa nemweya. Why do we fight in the spirit? Human beings, we are not physical. Atitongwe nenyama, tinotongwa nemumweya. We don't operate in the physical. We operate in the spirit. That's why varoi kubvira nekubvira ukanetsana naye kutsime kare vaiti kana vakanetsana newe muchichera mvura vaingoti uchazviona. They would fight you in the night. Vakaunderstanda varoi kuti munhu haarohwe panyama. Principle yekuti hatirwe nenyama neropa yakabatwa nevaroi, yakabatwa nen'anga, yakabatwa neveshe vanotibata in the spirit. Vakachibata kare. And they don't affect you panyama. Havakutumire mamessage vachikutuka. Havakurove kana kutswinya vana vako. Vanongoti tichakubata, and in the evening vanouya vokubata zveshuwa. Womuka musoro uchitema. Womukatsoka dzichirwara. I want to tell somebody, body yedu iyi ndo yakaumbwa, ndo yakazoumbwa. Second, body yakaumbirwa kuti spirit awane pekugara. I want to tell somebody, body yakaumbwa kuti soul awane pekugara. Saka body aitonge the soul, but it is the soul that controls the body through faith. Kana uine faith, you tell your body what to do. Body yako yo reactor kune zvataurwa naso. Saka nyaya ndeyekuti ndiani akava nesimba pamusoro peupenyu hwako. Wakapa simba kubody here, unoteerera maprinciples of the world, health yako etc. Kana kuti wakapa through faith kuna so ndiye anotonga, anoudza body kuti atirwara, anoudza body kuti atiroyeke, anoudza body kuti atibatiki. So we don't fight against flesh and blood. I am coming back kuna Genesis. Zvatinoda isusu kuti tirarame hazvizi panyama, zviri mumweya. Ndosaka paendati Bible rinoti Mwari wakasika denga. Life yedu inotangira muchadenga. Life yedu haitangire panyama. Life yedu inotangira mudenga. Ndoda kupa good example pano. Musikana 35 years, 32 years, 29 years, womunamatira, omanifesta, mamhepo oti mwana uyu haarorwe. Mbuya vake vakataura kuti haarorwe. Uri kuona nyaya iri panapa. Mbuya vake havaende pa physical. Mbuya vake havaende panyama, vonobata mukomana voti iwe muzukuru wangu haarorwe. Havati kana akanyengwapo voenda vete iwe iwe vanongopinda mumweya voti iwe muzukuru wangu Janet haurorwe. Musikana uyo yakwese kwaanofamba panyama, masoko aya anomuteverera. Mbuya vanenge vakaturika the word in the spirit. Saka kana akafamba panyama, shoko rakaturikwa in the heavens. Zvoreva kuti why shoko remudenga richishanda, we are souls, we are not physical. Tinobatwa mumweya kwete panyama. Ndoda kukuudza zuva ranhasi, life yako inodependa nhasi nokuti ndiani akataurei pamusoro peupenyu hwako muchadenga. Baba vari kumusha kana sekuru havauye pakampani kuti John wangu wandakarera nemombe ndichitamburira andikanganwa. Vanongotendeuka kumusha kuchikuwa kana kutaura pamuhacha kuti iwe John wandakarera nemombe dzangu dzikapera kuti uite doctor kana HR. Nhasi wondikanganwa iwewe, namo ngaimbokuwira. Iwe unoenda kubasa kwanga uri HR kana manager, wotosvika zvinhu zvakaita upside down. Chii chaitika? Vaaffecta the spirit, vaaffecta the spiritual realm. Ndamunhu mweya anoaffectwa in the spiritual realm. What am I telling you today? Ngwarira your spiritual realm. Tarisa your spiritual realm. Munhu kana uchifamba panyika, life yako in the spirit yakataurwei. Life yako in the spirit ine nyaya dzipi? Ndosaka Paul achinyora anoti we walk by faith, not by sight. Tinofamba nekutenda kwete nekuona.
Why kutenda? Kutenda is spirit. Kuona is flesh. Saka munhu anofamba nekuona, anofamba in the flesh. Anofamba nekutenda, anofamba in the spirit. Kuna zvinhu zvinogona kubatsiridza complexion, mapfekero, character. Zvinobatsiridza mwanasikana kuti anogona kuva nemarriage. But handizvo zvinopasisa marriage. Zvinopasisa marriage ndezvokuti ndiani wakataurei pamusoro peupenyu hwako. Unogona kutotorerwa murume kana mukomana nemusikana akashata kukudarika. Chichaitika. Unogona kuva neCV uine qualification rakakwana, ugoriturika kumadziro, doctorate, PhD, degree, rigorega kushanda. Nokuti mumweya mune munhu akataura masoko ekuti ifa uri rombe. Saka nhasi ndangoya kuzotaura newe kuti nzwisisa munhu ari kundinzwa zuva ranhasi. Wherever you are, nekwese kwauri, ndoda kuti unzwisise kuti our lives are controlled in the spiritual. Why? In the beginning God created the heavens. Zvoreva kuti life yedu is in the heavens. Muchadenga ndo mune mabasa, ndo mune utano, ndo mune graduation, ndo mune zvese. Kana muchadenga mukava nema open doors, we pull them and manifest in the physical. That's why we need the blessing yema parents yedu. We need the pastoral blessing pamsoro pe upenyu wedu. Why? Tiri kudana the spiritual kuti manifest in the physical. Ndo paye patinobudisa yatinoti miracle kana breakthrough. Saka ndataura newe mutendi andinzwa zuva ranhasi. Hatirwe nenyama neropa. Nokuti Mwari paakatisika, wakatisika after his likeness. Ndosaka Peter achinyora anorifeya body iyi setende. Kuti takauya kuzogara mutende rino. This is our temporary shelter. Inopera, inoita fade away, inorohwa ne-age. No matter how much you love your body, unongona wane 30 years, wona wane 40, wane ma-wrinkles at 50. Musana hauchagona, arthritis, tsoka dzakurwadza at 80 years. Makore afamba, tende rachembera. Asi munhu wemukati anenge akasimba, munhu wemukati achigwinya. Why? Munhu wemukati is soul. Saka chicha ndataura newe zuva ranhasi. Tiri kuti even patinonamata, we are affecting the soul. We are growing in the spirit. Saka ndati ndikuzvivise zuva ranhasi. Should you need a breakthrough, zvinhu zvakakuomera, unoshaya ma-answers, kuti ndozvifambisa sei, ko ndinobudirira sei, upenyu hwangu hunoenda sei, ndiri kuti uri munhu wemumweya. How do we identify that? Ndichipedzisa, cherechedza hope dzaunorota. Idzodzo ndo dzinokuudza kuti uri mweya. Munhu unorota uchimhanyiswa. Unenge wamhanya here manheru, chinomhanyiswa mweya. Unorota uchidya. Unenge wamhanya here, warota unenge uchidya here panyama. Chiri kudyiswa mweya. Bhodhi yomuka yakafufutirwa ichireacta. Worota uchirarwa. Ndiani ari kurarwa manheru? Chiri kurarwa is the soul. Saka madreams atinoita, atinorota tichirohwa, unenge wamuka pamubhedhere womira, wotanga kukanda fight, aiwa, soul yako ndo inodzokera kumusha. Yorota uri muuniform, kukudzokera kunyaya dzekare. Saka chicha ndiri kutaura newe pano, ndiri kuti vaye vanoti affecta mumweya, vano affect our soul. Body yedu iyi yomuka ichirwara, body yedu iyi yomuka yakareacta. Why? Mweya, it is the soul inotonga the body. Nhasi ndati ndikuzvivise, ramba kutendera nyama kutonga mweya wako. Let your soul have power. Let your soul have power and control over your body. In Jesus' mighty name, be blessed. Amen.